Amen. Mwashika. Erenga. Hanzi zinoda kuti muzive. Kugari. Amen. Amen. Samba kuna Paulo aitana kwa Filipi. Kugari. Amen. Hanzi izvozvo zvakandiwira. Zvakafambisa basa. Amen. Kugari. Amen. Kugari. Amen. Hanzi zvamuri kuti zvakatondirwadza. Zvakatoita basa. Amen. Kugari. Amen. Because ari kuti zvakatondirwadza. Zvakandisimudzira. Saka pane pamwe paunosvika pakuchema nhamo yako but nhamo yako nekuti kuti zvitofamba. Kugari. Amen. Because Mwari paakasika denga nenyika akati let there be light ukawa nelight. Haana kuti let there be dark ukawa nedark aiwana. But rima rine nharo. Kugari. Amen. Because iye Mwari wacho aingoda kuti kuve nelight asi rima rakatouyapo. But pakazouya rima racho ndo rakapa Mwari shungu dzekuti agadzire nyenyedzi inopenya manhiri acho. Dai rima risina kumbouya dai pasina kana munhu yacho. Saka rima parakauya Mwari zvatawa murima mona chinobakawo bvaisa nyenyedzi murima macho. Amen. Saka zvakatomuwira zvokuti kwakava nerima zvakamupa shungu kuti agoisa nyenyedzi yacho. Amen. Because iye chaakaisa ilight, let there be light, haana kuti let there be dark. Akaisa light, but palight ipapo rima rinotodawo. Amen. But iye Mwari wacho haana kubvisa rima, aiwa akagadzira something chinofunctiona murima macho. Amen. Saka hongu rima rakamuwira but agadzira chinhu chinoshanda parima iroro. Saka iwo hongu une nhamo but une chinhu chinokwanisa kuti haipere nhamo. Ndosaka makuona Mwari asina kuparadza Faro aiwa irima but rima haribviswe. Saka unogona kuchema but zvinokuchemedza hazvibviswe. Why? Because zvinokuwira ndo zvinofambisa basa racho. Because kana ukararama life yakanaka auye kuno titozofuna kuti tichirubata tese. Why? Because choita kuti goya kuno kutambudzika kwacho. Saka kukabva zvinonetsa. Because munhu wese achitaura zvaakavinga kuno hakuna akavinga ngoma. Munhu wese akavinga nhamo dzake. Saka hanzi tsamba kuna yaPauro yanangwa Filipi hanzi zvakatondiwira izvozvo zvakandifambisa. Saka dambudziko riripo pakuti utsvage chakanaka. Saka parima iroro takaita kuti rima rigovapo rakapa shungu Mwari wacho kuti aise nyeredzi murima macho. Saka rima riripo but rima riripo ziva zvokuita murima macho. Because Mwari paisika denga nenyika haana kuchema rima but akagadzira chinoita kuti kuve nelight asi kune rima racho. Saka chakamuwira ichocho chakatofambisa basa kuti tive nenyeredzi. Dai achisina kumuwira dai kusina nyeredzi yacho. Saka rima rakakurumidza kuuya zvakapa Mwari dzimwe pfungwa dzokuisa nyeredzi yacho inobaka murima macho. Saka zvese zvinokuwira zvinoita kuti vhanga yacho rifambe. Saka iwe ukasada kuti chigokuwira ndambota kuti ukaona usingasangane nemuyedzo uriwo muyedzo. Why? Because kana Satani uchifamba unosangana naye asi kana usingasangana naye muri kuenda kunhu hwani. Saka munofanira kutombosanganawo one day. Iye Mwari paakamira naJobho akasvika. Rugari. Saka kana ukaona uchisangana naye aiwa uripo. Asi kana ukaona usangana muyedzo mulife mako pamwe muyedzo wacho ndiwe. Ndosaka Mwari akati namatire vavengi venyu aiziva. Why? Dai akati vavengi vafe pamwe utoro muvengi. Because uri munhu akanaka kunoku but pane kwautori muvengi wemunhu. Saka zvikanzi vavengi vafe tsano munozviuraya. Saka zvakanzi namatire vavengi because muvengi wemunhu munhu. Saka dai zvainzi tuka vavengi vako nenyika ndakasara ndichirwani. Saka hanzi vanamatire vavengi vacho. Why? Because iwe utoriwo muvengi wemumwe munhu. Saka hanzi vanamatirei. Why? Because kana kwati munhu muvengi wemumwe munhu, munhu wese asingaye kuchechi haana kunesana naMwari nemunhu.
Saka munhu panyaya dzacho munhu asipo. Saka ukada kurilaya nemunhu zvinonetsa. Why? Because munhu anotokupa reason yakanaka inokukwadza. Saka hanzi chakatiwira ndo chakafambisa basa racho. Dai pasina chakatiwira dai tepedo sipo pana. Why? Because zvinenge zvakanaka. Saka pane vanoti uyai kudenga, uyai kuchechi kuti muzonaka. Aiwa, uyai kuchechi kuti muzonaka. Unopanga. Vanhu vanoti kuchechi toda vanhu vakachena vakanaka. Aiwa, kuchechi toda vanhu vakashiba vatozonatsa. Because kana ukanaka uri kunze chiregera kuuya. Why? Because zofana kukuwira wona kunge uku kwakanaka kunonatsa. Asi kana ukanaka uri kunze ikoko, gara ikoko. Why? Because zvinokuwira ndozvoita kuti ugotsvaka Mwari wacho. Saka Mwari haaparadzi muvengi wako, hasviki. Zvinoita kuti munhu wese atoro nemuroyi wake. Chero ukaenda ukanoreva varoyi vavo, Mwari anotsvaga vamwe. Why? Because unofana kunge une tsano vavanhu vanokukushungurudza so zvichienda. Chakakura chikonzera kune mhiko yerufu, kune mhiko yerubharisho itatokura nayo. Isaine kuti totiza ruva toenda kuchechi timoripo. Chakakura kuti kune mhiko yerufu but tiri pano. Dai chakakura tisingazviudzwe dai tisipo pano. But yedu yekuchakakufa tavaya pana. Saka zvinokuwira dambudziko raunaro iroro itori breakthrough. But iwa zvinotango zvinokurwadza because zvinorwadza but ndo zvakatonaka zvacho. Because Ruth paakaenda kuBethlehem akaenda achida kurohwa. But paakasvika kunorohwa haana kusvika achirohwa. Pane munhu aiva palaini yekuroora koroora munhu mukuru. Akatomuona kwacho akamuramba. Iye achida kuroora bvaramba. But chakamuwira chekuti arambwa haana kuchema akazodiwa neatori nani. Saka pane chimwe chinhu chinokuramba wofunga kuti warwadziwa but chakurambira kuti uone zviri nani. Uri pabasa ukadzingwa unorwadziwa but Mwari achida kupa riri nani unotanga wadzingwa usida kuri nani. Ndizvo zvanzi kukava darika kuriyambudza. Ye Mwari anotinama tebho kana ichitenwa yotobesa upside down kubango mudenga. Saka kana tebho ichitenwa otomborwadziwawo. Saka ndinoda kwanzi pawedding yekana waini yakatopera Mwari Jesu wacho aripo. Waini yakapera Jesu aripo. Kwete kuti aswaswase but aida kuvapa yake inonaka. But zvakava weird zvokuti waini yakapera vakabatikana iye achida kuvapa yake inonaka. Saka pane imwe life painokurwadza instead yekuti iri kurwadza kuti ikupe imwe inonaka. Why? Because kana ukangoita mari usina kumboita nhamo mari yacho hainakidzi. Why? Because nhamo inokudzisa budget. Kuona uchibhajeta mari shoma watabhotoona yakawanda munobhajeta tsaka. Saka nhamo inokudzisa kuti wozodii. Ndakuta kuti musikana akaroorwa akura neakaroorwa ari mudiki pane basa. Why? Because akaroorwa akura anozoti baba wake komboka vachamuda. Asi akaroorwa ari mudiki anodzidwa ngo anondida. Because akaroorwa akura aona life baba vake vanga kuchita kumasowe kuti aroorwe. Asi akaroorwa achiri mudiki anofunga kuti baba vake anomuda komboka. Saka sometimes kudhileya ikoko kunokudzidzisa. Unofunga kuti haudiwe but ichori blessing. Why? Because Mwari wacho aida munhu but akamupedzisira. Nekuda kwake munhu Mwari akapedzisira munhu wacho. Why? Because dai akatanga munhu anonetsa. Saka achida munhu nerudo rwake rwese ruro akamupedzisira. Saka pane mumwe munhu wekuti hauoni ropafadzo yako unongoona sekutukwa. Pane mumwe munhu akambotaura kuti aiwa inini ndine nhamo ndadana nevarume 5 izvo avo 6. Inotonge kutukwa but hakusi kutukwa iropafadzo. Why? Because kune mumwe munhu asina hwani wacho. Andotaura uyu makumenya 7 koinini pana asina kana hwani wacho. But iwo ropafadzo yacho unotora se disadvantage.
pane mukadzi akamhanya kuna Jesu, murume ane mwana wake. Zvikanzi mwana uyu ane problem yekuti madisciples akamutadza, yekuti kana zvikamubata zvinomuisira mumvura, zvinomuisa mumoto. Akataura iri problem, but aifanira kutaura kuti kuna Mwari kuti ndauyawo netestimony yangu, mwana uyu moto wamutadza kana mvura yamutadza, anowira mvura chibuda, but yakatorwa sedisadvantage. Saka chako chaunoda ropafadzo yako ukatora sedisadvantage ndiwe, zvakanaka ukazviripisa ndiwe. Why? Because moto watadza munhu. Because kana zvichikuisira moto zvoda kutokuuraya, moto unopisa uchiuraya. But ukaona uchibuda moto macho, makasimba sana. Type yako ikubuda muCovid, makasimba. But iwe hauoni ropafadzo, unoda iri apa, but muCovid mamakaoma sana. Kubasa usingaende, but type yako iripo wena. Hauna testimony. Saka hauone pawakaitirwa chakanaka, unoona pawakaipirwa. Why? Because patakabuda muCovid mairwadza asi takabuda. Asi uno kutaura kuti takatambudzika, uripo here sana. Saka zvakatiwira izvozvo ndo zvakafambisa basa racho. Saka chakanaka kana ukangochiipisa ndiwe. Because iye paairapa vanhu Jesu aitokupa iwo point yako kuti kutenda kwako. Saka chakanaka iwo ndiwe unochiipisa. Mwari aiti kutenda kwako ndokuti aisapotewa mazona wapora ndiri Mwari wacho, aisadako. Aitokupa vaya kuti kutenda kwako. Saka chinhu chese chakanaka chorora iwewe kuti chinake. Ukatenga hembe dzakanaka, munhu akakuti makachena, akuri wati wakachena kwete hembe. Ukatenga hembe dzako ukadziyanika, hapana anomboti hembe dzakachena. Asi dzinochena kumunhu adzipfeka. Saka hembe hadzichene, asi munhu ndiye anochena. Because hembe dzinofita according to structure yemunhu. Ukatenga hembe yakanaka, ukaipa mwana mudiki, inoshata yakanaka. Why? Saka hembe inonaka according to munhu wacho. Ndosa uchitenga vanokuudza kuti size yako ichii. Yazokufita kudaro, haisi hembe yakafita, asi munhu akafitwa. Amen. Nokuti hembe yose muhembeyo ikapfekwa nemumwe munhu anogona kusanzwa wakachena. Nehembe yakambonziwa wakachena. Saka zvaunazvo izvozvo zvitori kwauri, iropafadzo yako, ikauya kuna umwe tsano haisi. Amen. Saka zvakatiwira zvakafambisa basa racho. Amen. Saka unogona kusvika paextend yekuchema, but kuti zviite zvinoda iwewe. Pane imwe mukadzi aiva nemurume rugare. So that is the 2 Kings 4. Rugare. Murume akasiya zvikwereti ashandira Elisha. Asi mukadzi yeye paakada kuti rugare. Akasiya zvikwereti achisevha under Elisha. Munhu wezvikwereti akauya anotora vana vake kuti vagoita maslaves. Akaenda kuna Elisha, akabva apiwa bvanzi kuti ropafadzo murume wako akasiya zvikwereti kuti chikwereti chipere kweretawo futi. Saka akapiwa chinhu chekuti chakasiyiwa nemurume wake akanzi achiite kuti zvipere. Saka kana ukauya kuchechi uchitambudzika uchiti urida mari, kuchechi kwacho kuda kuvakwa. Urida mari zvakaoma, kuda kuvaka. Unovaka chechi kumba kusina kuvaka, unotoropafadzo zvinoya. Rugare. Saka uyu akanzi akauya achiti ndinobvisa chikwereti, bvanzi kwereta futi. Mugwenga makaita nyoka, maita nyoka. Mwari vakataura naMozisi vakati gadzirire imwe nyoka yacho. Vakati tikuchema tikurwa nenyoka, Mwari bati gadzira imwe dziwande. Pakaipa zvokuti asi Mwari wacho. Charumwa nenyoka, gadzira imwe. Why? Because ndakanya yacho kuti tiverenga kuti pakaipa so. Because vanhu vakachema kuna Mozisi kuti tikurumwa nenyoka. Vairumwirwa kupi? Mugwenga. Mugwenga kupi? Musango. Saka zvaireva kuti ivo vaida kuti bviswa nyoka, but ndo vangoenda kumaraini kwenyoka. Because vaichema nyoka, varivo vaenda musango mune nyoka. Saka iwe uri kuchema Satani, uri kumaraini pake. Hallelujah.
rugari. Saka uri kuchema Satani kuti Satani wacho anyanya but ndiwe kusora naye ma. Rugari. Satani wacho utizira kupiko uri kumareni kwake. Nyoka dzati dzoenda kupiko vari kumareni kwavo. Ndisaka Mwari wacho akati aiwazve muri kumareni kwenyoka chigadzirawo imwe. Because muri kugwenga kwenyoka. Saka ropa vazoiripo achiuraya nyoka gadzirai imwe. Satani anyanyira uri kumareni kwake atimbokuda tokutai waibvako. Why? Because kana uri kuna Satani wacho utoriwo Satani. Saka uri kuchema Satani uri kumareni kwake. Saka ropa vazo ndiye kuti ndiwo Satani wacho. Ndazvinzi kana munhu achiroiwa rugari unogona kuva nedhimoni rinokuti ugotuka vanhu rugari. Kana watuka vanhu paunoenda kudenga Mwari haapise dhimoni anopisa iwewe. Unoti kuti waberi vapisa dhimoni aiwa maya chocho kupisawo ndechekuti iwe ndiwo wakaribvumira rugari. Dai zvainzi dhimoni torova munhu wacho ari kusaenda dhimoni akagarwa naro. Saka pamwe pacho ukaona pacho vane munhu zviri kunzi kuti rigare pauri ndiwe wakaridedza. Why? Because kana ukaziva chokwadi haruye. Saka chachinzi kana chikaitikira pauri chaitika sei. Kana uchituka vanhu riri dhimoni hatiri dhimoni ratuka toti ndiwe watuka. Saka pakuda kuandastenda kuti even zvekutaura zvacho zvakamira sei rugari. Because hanzi chakatiwira ndicho chakafambisa basa racho rugari. But iwo haudi kuti chigokuwira unoti zvinake rugari. Ndisaka kuona mwana muparadzi paakadzoka adzoka aenda paakadzoka akadzoka achiti ndinodya chikafu kumba kwedu. Baba vake havana kumhanya nechikafu vakamhanya vakamuhaga rugari. Because vaizva kuti uyu munhu ndikamupa chikafu anodzokera. Saka awirwa nenzara vakamhanya vakamutambira nenzara vakagara naye padziri vambomuudza live vozomupa chikafu chake rugari. Saka sometimes kachibvisa dhimoni takati atombokuparidzira posi inodzoka rugari. Because dai vakamhanya nechikafu aidya chikafu vaadzokera aguta rugari. Saka kana ukanamata zvaunonamatira zvacho hazviuye fast. Tomboona kuti mune patient rugari. Rugari. Pane murume agara paBethsaida 36 years rugari asingafambi rugari. Asi Jesu paakauya akati unode chii zvikanzi ndikushaya anondiwisira rugari. Hazi ndikushaya anondiwisira mvura kana yabhongodzwa rugari. Rugari. Uda kuwisirwa nani rugari. Vanhu variko ava mazezuru vanti nhame mumwe hairambirwe sadza unowisirwa nani rugari. Kwakuda anonamata ega rugari. Ndosaka Jesu paakauya zvanzi ndikushaya anondiwisira Jesu akati uda kuitwa sei. Saka ndikushaya anondiwisira kwanzi simuka wega rugari. Saka uri kushaya anokunamatira namata wega rugari. Because ari kuda anomuwisira kuti zviite means kuti ari kuda kunamatirwa kuti zviite rugari. Asi Jesu auya akati simuka tora zvinhu zvako uende rugari. Means kuti iye ndiye akazozvinamatira ega. Jesu auya rugari. Because Jesu haana kumubata angoti simukaidza rugari. Kusimuka isimba rako. Kutakura nhovo dzavo isimba rako rugari. Saka nhau iripo Jesu aingotaura kuti zvaunoda unoita wega rugari. Why? Because Mwari wacho unotaurawo naye wega. Uri kuda kuwisirwa nani wira wega rugari. Saka pawanda vanhu vanoda kubatwa musoro rugari. Kuda kubatwa musoro kuna vanhu vakubatwa musoro aiwa maya nguva ino haisi kubatwa musoro yave kubatwa musoro rugari. Because zvakuda kuti uchifunga kuti wochidii rugari. Ukada kunamatirwa izvo zvitava kuti nhamo yemwe hairambirwe sadza rugari. Because kukunamatira kuti zvako zviita kusina rugari. Because mupostori anenge atoriwo musango akagara rugari. Angada kuti uite pilot radi uende kuUK hazviti. Munhu wenyama hazviti rugari. Saka zvakuda kuti uchiita wega rugari. Why? Because iwe uri kuda kuwisirwa 30 years dzinokwana kusvika watakura mamita ako wega waenda rugari. Saka zvaita vanhu vanoda kuitirwa ivo vasingaiti
rugare. Because kana ukaitirwa ukanamatirwa unogona kuchitawo chakanaka, but chakanaka chacho hauzivi kuti chabva kupi. Amunondinzwa rugare. Ukapiwa mota ukanzisa mari mota ukadhireva mota hongu murodhi unenge une mota but ikafa ugonoigadzira. Ndosaka makaona Jacob asangana nemutumwa. Jacob akapiwa zvinhu zvese naLabhani, but asangana nemutumwa akati ndinobafadzeni. Ndinoti ada kuropafadza seko munhu ane mombe ane zviri kuropafadza. Aida kuti ndikuda kuropafadza kuti kana mombe idzi dzikafa ndotenga dzimwe. Rugare. Why? Because pane imwe pfuma yawangopiwa, but pfuma iyoyo ikapera hauna source yekuita. Rugare. Mugwavha kana usina magwavha ungori mugwavha. Rugare. Mugwavha ukashaya magwavha mugwavha. Rugare. Saka Jacob akakumbira kuti agoita mugwavha kuti kana aya magwavha akapera ndorima mamwe. Because apa akangopiwa magwavha iye asiri mugwavha. Saka akada kuti ndive source yezvinhu zvacho. Rugare. Saka kana ukanamatirwa unopiwa magwavha hauite mugwavha. Futi isina bara ingori futi haisi pfuti. Rugare. Why? Because ine source yekuti ifuti. Rugare. Saka kana isina mabara ingori futi. Rugare. Saka iye akati ndinobafadze kuti kana zvikabva zvinoita zvangu. Rugare. Saka kana ukanamatirwa unogona kutoona blessing yemunhu akanamata. Rugare. Rugare. Why? Because kana ukaziva Mwari unotoitirwa zvakanaka. Asi Mwari wacho akakuziva zvinoita. Rugare. Tese ED tomuziva ndi president. Asi iye kana akatiziya handigari kuSolomon. Akatiziya handigari kuno. Asi togara kuno tomuziya chete. Asi kana akatiziya ndatova minister. Rugare. Saka kana ukanamata wega Mwari wacho anokuziva kwete kuti umuzive. Rugare. Hanzi vanoziva Mwari wavo vanoita mabasa makuru. Ukaitenderedza kwavanozivikanwa naMwari wacho vanoitirwa vangofanana. Haipo zvaro but hanzi vanoziva Mwari vanoita kwavanozivikana vanoitirwa. Rugare. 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 Because kana iye Mwari wacho akakuziva anokuitira. Why achikuitira? Because kana ukaita zvakaipa iye ndiye anoshorwa. Rugare. Rugare. Kana Mwari wacho akakuziva kana iwe ukaitirwa zvakaipa anoshorwa ndiMwari wacho. Amunondinzwa. For example, rugare. Rugare. Mwana wangu kana akauya kuchechi akasviba hamuti make akasviba. Akauya akasviba asina kuchena hamuti make irombe muti baba wacho. Ko ndisini ndakasviba kai mwana wacho baba wacho ndorombe. Rugare. Saka kana iwe ukaita mwana waMwari ukaita chakaipa anoshorwa ndiMwari wacho. Rugare. Why? Because mwana uyu hasiye anoshorwa kuti irombe asi irombe ndibaba wacho. Rugare. Why? Because mwana kunoshorwa baba vacho. Rugare. Saka kana iwe ukanamata ukabvuma kuti Mwari wacho agoita baba vako anoshorwa usiriwo ndiMwari wacho. Rugare. But iwe haumunamate toshora nini tsana? Kuti haidzi dzirombe. Rugare. Rugare. Saka yanawe kuti unamate wega. Why? Because zvakatiwira zvakatofambisa basa ravo. Rugare. Rugare. Saka haichanzi nguva yekumirira kutamba toona nyingi. Why? Because nyingi pakaipa. Rugare. Pandaverenga Bhaibheri ndaifunga kuti madisciples ndivo vachirira Mwari chaizvo chaizvo. But ndazoverenga noti avo vanhu havangasunga muteerera. Rugare. Because pandakaona madisciples ese atiza Peter akaramba achienda achiteera. Rugare. Ndakataiwa Peter munhu waMwari chaizvo ari kuenda. Rugare. But akazosvika ikoko asvika pazvikati nei unomuziva kuti handimuzivi. Rugare. Saka Peter aikuda kurambira ako. Rugare. Saka kune vamwe vanhu vana Peter vanhu vanoramba vako. Kuchecha atouya but anouya kuzorambira nyika. Rugare. Atoriko akagara akaita hauna futi ivi. Rugare. Variko. Rugare. Ndosaka pamafuta mukadzi airira mafuta audzora Elisha. Rugare. Akanzi kana wakumbira vanhu vemunharaunda chipinda mumba mako uvhare dhoo. Rugare. Kuvhara dhoo kuvharira vanhu vaakumbira. Rugare. Why? Because avamubatsira but nguva ino havachadiwe. Rugare. Saka kana ukatendeswa nemunhu ukada kumuteerera anozokuhedzisa futi. Because akutendeusa ndiye anogona kukutendeutsa futi. Rugare. Rugare. Saka munhu iye akaeresa kuti kana uchinge wapinda mumba macho chivhara dhoo.
rugare. Because paakanokweleta matini rugare, Elisha akamubvunza kuti zvauri kuda zvauri kutambudzika unei rugare. Zvikanzi ndingori nekatini kadiki rugare. Hanzi unei zvikanzi ndingori nekatini kadiki kane mafuta mashoma. Zvikanzi chienda unokumbira vanhu vari munharaunda. Hanzi vari munharaunda kuti vari muchechi rugare. Saka nokati inini handitambi nevanhu ndozvandakanakira ndozvawakaipira rugare. Because uyu akanzi enda unokumbira vari munharaunda rugare. Akanzi enda unokumbira asi usakumbire mashoma rugare. Hanzi kumbira akawanda usakumbire mashoma rugare. Point iyoyo yakapfeka usakumbire mashoma. Point iyoyo yaitaura kuti piwa aunokwanisa rugare. Why? Because akumbira akawanda anodeterminwa necapacity yako to handle. I'm not rugare. Taiti taenda kutripi rugare. Kutripi kwainzi rugare. Kwekwakwela kwainzi imwai madzinga munoda rugare. Hakuna kampani yakadaro inobroka. Imwai madzinga munodaiwa. Havaizoti amumwe amunoda munomwe amunokwanisa rugare. Saka kana ukasvika uchida kumwa 20 liters unozomwa 2 liters. Iwe wanzi imwe aunoda rugare. Ndo zvinoita Mwari anoda kukupa maropafadzo aanoda but unotora aunokwanisa rugare. Saka maropafadzo kana achinge auya anotouya akawanda but unotora aunokwanisa kubata rugare. Mabasa ariko rugare. But Mwari akatipa ropafadzo yemabasa ndosazandeka kuti ira ndikwanisa ndakagumira grade ndodai rugare. Saka Mwari anotipa zvakafanana asi suti nezvedu rugare. Pane mumwe musikana waunotoona murodhi achifamba asina murume watoti aiwa iye step yangu unoona rugare. Semaropafadzo kana achinge auya anouya ese akafanana but unotora unokwanisa rugare. Nekuti Mwari anotipa zvakafanana asi totora zvatinokwanisa rugare. Potential yekuita vana 50 ndinayo but hatigoni vachengeta rugare. Mwari apakati blessing akati unokwanisa kuita kana vana 50 ndinokwanisa asi ndokuda 4 rugare. Kwete kuti Mwari anondipa 4 but ini ndoda 4 rugare. Because vamwe varume vatori nevana 30 but ndoda hangu 4. Mwari ada kundipa vakawanda but ndindozvilimita. Because one wandinaye anotondinetsa kuvakazoita 30 rugare. Saka Mwari ane shungu yekundipa zvakawanda but ndotora zvandokwanisa rugare. Because kune vamwe baba vatori navana 50 murume 1 rugare. Asi ini ndikuda shoma. Why? Mwari achida kundipa vakawanda but ndotora ndokwanisa rugare. Saka Mwari ane nyasha but nyasha dzacho dzinodeterminwa newe. Hanzi kugarariya Mwari akaita minana mishoma not because haasi Mwari but because vanhu vacho vane kutenda kushoma rugare. Saka Mwari anotarisa kutenda kwako okupa zvinoenderana newe. Saka unogona kuchema uchiti Mwari wacho andikanganwa but ndowamukanganwa rugare. Because Mwari anotiita zvakafanana but isusu tisitongomuda zvakasiyana. Because Isaac akuda kuroora pakatumwa Eliaza akaenda patsime. Aenda patsime Eliaza haana kuti ndikuda musikana akanaka ama zvakangonzi angopa ngamera mvura rugare. Saka nyingi yanga iri yevanhu vese but yakatorwa nemunhu 1 rugare. Saka anotida zvakafanana asi tistotora zvinoenderana nesu rugare. Saka zvautori nazvo izvozvo ndozvetaipi yako. Wangu iye anoshuvira kukupa zvizhinji but wakwanisa kuzvitakura rugare. Mvura yezino inobva kudhemu rugare. Asi ichibva kudhemu haiuye padheni pako. Ikabva kudhemu iwe ndoonochera nemakontena aunowa padheni pako. Saka mvura yemudhemu kuti utore 20 liters ndiwe because ndionekwa nemakontena mashoma rugare. Saka mvura yemudhemu yakawandisa asi unotora yaunokwanisa nekuwanda kwayo rugare. Saka Mwari muzhinji kwauri anoita zvishoma because unokwanisa kutora zvishoma.
saka zvakatiwira zvakatofambisa basa rugari. Because kunamata unonamata pakati iye bvati Mwari anosimudza marombe kubva muguruva, koyo se usiri kusumuka unobvunza kuti asi ndikurema here? Anotozoti aiwa usikuda kusumuka uri kunetsa rugari. Achitodza marombe kubva muguruva, iwe utori kusaidi kwacho bara usi kusumuka rugari. Saka zvakuda kuti uchibvunza kuti ko sei zvangu zviri kudai so, zvangu zviri kudai so rugari. Mukadzi paakakumbira mafuta, iye aitova nemafuta mashoma, but akanzi kumbira makondeina, akabva apiwa makondeina akawanda nevanhu. Isaini nekuedza kuti iwe utoriwo nemashoma but vamwe vanga vasina rugari. Saka iwe urungochema nenhamo yako but utori nani pane vamwe tsano. Ukanzi tora nhamo yevamwe tsano ndobonda tsano makashinga mukurarama pakadai rugari. Saka chikuita kuti ucheme nhamo yaunayo inheyo kuti hauzoti vamwe vari kuita sei rugari. Kutyora kwedu mukadzi betanga tiri 52 ndaiti ndikaita namba 50 ndesvika ndichifara ndakunda 2 rugari. Ndasvika kumba ndopandaizonorova. Why? Because ari kundirova haasi kuzoti tsano vatokunda vamwe 2 rugari. Saka kana ukaziva mumwe munhu ari kutamura udarike iwe unonyarara rugari. Because ndaifara namba 50 but kumba ndaizoti asi ndafoira ndisazoti ndakunda vamwe 2 rugari. Rugari. Saka nhau iripo ndeyekuti iwe uri kuchema nezvauri izvozvo but pane mumwe munhu ari pamahwana but haasi kuchema. Because pane atojaira nhamo yacho youri chiri kuchemedza. Utoriwo nemashoma but pane asina. Ukaziva mumwe munhu ari pamahwana udarike iwe unofanira pakaipa rugari. Utoriwo nebhutsu vamwe tsano havana. Utoriwo kuchechi mumwe haana. Asi ukazoziva kuti pane ari pamahwana rugari. Saka nhauta ndekuti uri kutochema zvako nezvaunazvo kune mumwe asitorina. Ukazoona vamwe kudzo kunoza pakaipa. Unochema murume anodzoka kumba nahwani, mumwe adzoke andoti wako ari nani rugari. Tinokuchemera kuti uri kuona zvakaomera iwewe hausi kuona vamwe. Tikati ari kuda kudya nemavheji pana pandiani hapana anosimudza uya padheni pangu nendinawo. Asi handisimudze handimane pandiwo zviripo rugari. Handitozvidewo pandiwo zviripo rugari. Atodaro anotonaka zvakatodaro rugari. Saka ukaziva mumwe munhu ari pamahwani unonyarara rugari.